vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Akumanaka kana kuri kunzi hama yako paya kana painenge yava kunofa kana akakukumbira kuti ndinokumbirawo kuti unge uchizondichengeterawo mwana kwangu, you need to tell your relative the truth kuti unokwanisa here kana kuti unenge usingakwanisi, because kana usingakwanisi it will be far much better kuti munhu unge uchimuudza kuti inini handikwanisi, because pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, imessage inonzwisa tsitsi. So let me share that message with you guys. But hey, ndakatonzwa mwoyo wangu uchirwadza mushure mekunge vandiudza zvose izvo zvavakandiudza. So ivo vahanzvadzi vedu vakati, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So inini zita rangu ndichazviti Mavis, even though it is not my real name. So mushure mekunge munin'ina wangu ashaika, munin'ina wangu uyu paakashaika, it was in 2015. So ndokubva azosiya mwana wake musikana. So I then promised ye, because akarwara, ainge achirwara nechirwere ichi cheshura matongo. So akabva azondidana kumusha kwainge kuina muchembere vainge vasati vashaikawo panguva yacho iyoyo. Saka akabva azokumbira kuti vamwe vose vange vachizobuda murumu umo maainge ari. Ndokubva tazosara paya tichitaura. Akabva ati sisi ka tararai muone kuti vana vedu ava vakaenzana, because inini mwana wangu nemwana wake uyo wandichati Tari vose vakaenzana, vanotoita kunge matwins. Iye akabva ati ndinokumbirawo kuti sisi munge muchizondichengeterawo mwana wangu, because mwana wangu she is all that I have. Ndikabva ndazomuvimbisa ndikabva ndati do not even be worried munin'ina, nekuti mwana wako uyu akangofanana nekuti mwana wangu. If it ever happens that anything will happen to you, ziva kuti she will be in safe hands. Panguva yacho iyoyo mukoma ndainge ndisitomborina basa naye Tari uyu, because ainge ari munhu weyo kuti hapana chaainge achigona mulife. Taitopota tichitomuti iwewe uri dera, uye zvekare kana zvikazonzi ukazoroorwa ziva kuti uchadzoswa kubva uko kwaunenge wakaroorwa, because wakaita dera. Aiti achifamba so anenge akaremberedza maoko kuita kunge musalad. Saka taigara tichingomuseka. And inini mwana wangu ainge ari munhu wewe kuti ainge ari responsible, hard working, but zvinhu zvakazongochinja mukoma. So kuzochinja kwakazonoita mwana wangu mushure mekunge ava kusecondary school, ndo pandakabva ndazoona kuti Tari uyu zvainge zviri nani kuti neniwo ndinge ndichizomukanganisira future yake, because ndainge ndava kutoona kutoti wangu mwana ndiye aikwanisa kuzotoita chiseko chenyika. Ndikabva ndati zviri nani kuti vose kana vachiita mapenzi vange vachizoita mapenzi. Saka uyu mwana wemunin'ina wangu ndakatanga kumuroya kubva apo pandakatanga kuona kuti wangu mwana iye zvinhu zvaainge ava kuita sekunge munhu asina kukwana, like munhu agarwa neshaviso rechihure. Saka ndakabva ndatanga kufamba, because ndainge ndichida kuti shavi iri, kana kuri kunzi rainge riri shavi rechihure remadzitete avo anenge akafa achiita zvechihure, ndainge ndichida kuti shavi racho iroro ringe richizoenda kunogara paari Tari uyu ndakamutangirira vehama apo paainge achiri mwana mudiki, but zvose zvandainge ndichizama kuita zvakaramba mukoma. Wangu mwana ndiye akangoramba achingodzungaira nenyika kuzonosvika Tari achizoenda form 5 form 6, ndokubva azowana nzvimbo, akawana nzvimbo kuVets. This was through vamwe vatete vake avo vainge vakasoenda kuSouth Africa. Saka pavakanzwa kuti mwana ainge apasa with flying colors, ndo pavakabva vazoti tinge tichimutsvakira nzvimbo kuVets ikoko. Then wangu mwana vakabva vazoti aifanira kuti ange achizouya achizogara navo, then vobva vazomutsvakira basa at the same time vachizamawo kuti vange vachizomugadzirisira mapepa so that ange achizotanga kuenda kucollege. But rangu ndiro benzi randakazvara. Vakazoti vaenda kuya Tari zveshuwa iye ainge achitongofokasa pazvidzidzo zvake, but wangu mwana ndakatanga kunzwa mareports avo ainge achibva kuna vatete vaya zvichinzi kuno kumwana handichatombokwanise kana kumukontrola. Saka wangu mwana uyu zvinhu zvaakazotanga kuita izvozvo ndo zvakazokonzeresa kuti vatete vange vachizosvika pakuti mwana wenyu uyu tambozama kuti tinge tichigara naye, but mwana wenyu haatsiuriki. So dambudziko rakazoitika nderekuti inini ndakabva ndazviona sekunge mwana wangu vainge vomuvenga. Ndokubva tazosvika pakuudzana mashoko, takachinjana mashoko pari paWhatsApp, ndokubva vadzinga mwana wangu. Mushure mekunge vadzinga mwana wangu, mwana mukoma
iye nekudawo kuita revenge akabva azoenda akabva azonorara nemurume wavatete vaya, zvekuti nanhasi uno hatitombotaudzani ende takatoudzana magara moyo. So Tari uyu, she is 19 years in her first year at Wits University kuSouth Africa ikoko. Tinongonzwa kuti she is a brilliant student, bright, hardworking, and she is full of potential. Saka ndakabva ndazoudzwa manje kuti iye she has been selected, ari kufanira kuti ange achizowana vanhu vanomupa hanzi a scholarship, which means kuti kunyange vatete ava vakamuka vachiti ivo havachakwanise kuti vange vachiramba vachienderera mberi nekumuendesa kuchikoro, hanzi kune organization iyo yakati mwana uyu she is very intelligent, saka we are going to try to take care of her. Everyone Mkomanash is really proud, but inini Mkomanash chokwadi ndechekuti I am not proud at all, because Tari uyu ndakazosvika pakumuudza kuti amai vako ndokusaka vasina kufa vasina kana chinhu. This was a week before Mkoma azopiwa this scholarship iyo yari kuda kuti ange achizopiwa, zvokuti dai ndakaziva zvechokwadi vakataura kuti dai ndakaziva zvokuti dai ndakaziva ndingadai ndisina kumbogara ndakamuudza magara moyo iwawo, because ipapo tiri pakati pekunetsana ndainge ndakamuudza kuti chibvapo pamba pavatete vako, nekuti vatete vako ava vava kuda kuuya mulife mako wakura kudai, yet inini ndini ndakakuchengeta kwemakore ose awa vainge varipi, because hama dzababa vacho dzainge dzisingatombomudi Tari uyu nekuda kwekuti amai vacho munin'ina wangu rainge ritori hure remakoko. Saka mushure mekunge zvazobatwa kuti iye munin'ina wangu uyu ainge aine zvikomba zvainge zvakawanda, vakabva vazonetsana kuzonosvika achizonorwara. So ivo vainge vasingatombomudi Tari uyu vachiti mwana wehure, but all of a sudden nekuda kwekuti ainge apasa zvino vainge vava kuda nezvake. Saka ndiro bopoto rainge riripo ipapo. Tari ndakabva ndamuti Tari, inini ndine amai vako, ndoda kuti unge uchiteerera inini, ndoda kuti unge uchibvapo pamba ipapo pauri unge uchienda kunogara nasisi vako, because inini mwana wangu at that time ainge achiti ainge aine kumwe kurestaurant uko kwaainge achishanda, so ndokwa ainge ari ikoko, but uyu Tari akabva azoramba kunditeerera, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazondibhowa kusvika pekupedzisira ndokubva taudzana magara moyo. Only a week later ndo pandakazozviziva kuti mwana uyu ari kufanira kuti ange achizowana that scholarship. Hey Mkomanash, pandakanzwa izvozvo ndakabva ndarwadziwa, ndikabva ndati zvino ndoita sei, ndakabva ndafunga umwe bhururu wangu. Saka nabhururu wangu uyu tainge takasosangana pane imwe nguva apo pandainge ndichimboita zvekunohodha matemba kuZambia, then ndichiuya ndichimatengesa mumbare umwe. Saka sahwira wangu uyu ainge ari munhu uyauya aifarira kuita zvechivanhu, achibata achiita sei. Saka ndiye wandakabva ndazofunga, ndakatsvaka mafone numbers ake kuzonosvika ndichizonomukwana, ndokubva azondiudza uko kwaainge ava kugara kuNorton. Ndakabva ndazoenda kuNorton kwiya ndikabva ndamuudza kuti mwana wangu kuJoni uko apa ndainge ndichibvira Tari, ndikabva ndati Tari uyu kana kutaura neni hachataure neni, akatondibloka. Saka I know kuti kana kagara abudirira Tari uyu zvinoreva kuti vanhu vachazotanga kudyisa mari dzake dzaanenge ava kuwana since ari kuita engineering. Reva kuti mwana uyu paanozonopedza zvidzidzo zvake anobva atokasika awana basa, since zvichinzi mabasa kuJoni ikoko haatombonetsi kana kuri kunzi unenge wakadzidza uine mapapers ako. Saka ndakabva ndati ndikuda kuti mwana uyu munge muchizomufuratidza, kana mamufuratidza then obva azongotarirana neni chete nekuti ndini amai vake. So ndakabva ndazotaura neshamwari yangu. Shamwari yangu iyi yakabva yazonditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoya nehembe dzake Tari uyu. Saka hembe dzake Mukoma takabva tazoenda tikabva tazonodziisa mubako. Ndine zvimwe izvo zvandakanonyora pamusoro pehembe dzake, ndikabva ndaisa chipepa chiya pamusoro pehembe, ndokubva tazosiya takwidibira. Hembe idzi takazoita dzikuisa muhari, ndokubva takwidibira hari iya. Saka hari iyi according to my friend hanzi hari iyi ichazonosvika pakuzonoputika. Hari iyi kana yaputika irimo mubako imomo, hanzi Tari ndopaachabva azonofuratira hama dzababa vake. Then kana afuratira hama dzababa vake anenge ava kungoda chete hama dzaamai vake, nekuti mwana uyu ndisu takamurera. Saka izvo zvandakaudzwa navatete vake zvikunzi kana imi muchirwadziwa nekuti mwana uyu ndimi makamuchengeta, haisi nyaya, tichazozama kuti kana akatanga kushanda then mari yake yekutanga tobva takupai
NuPy as in chiredzwa, but inini handina basa nazvo. Mwana uyu ndoda kuti ange achizonondichengeta kuzonozvika ndichizonopinda muguva, nekuti ndinoti kana ndakatarisa mwana wangu mukoma wandakazvara inini personally haana kana zvaari kumboita in life. I know kuti akatongotoredzerawo mweya wainge uri pamunin'ina wangu wekuti anongofamba achihura. So far handizivi kuti andi-introducer kuvakwasha vangani, but wacho wandinenge ndagamuchira then unozonzwa zvichinzi mama tanetsana tatorambana. Iye anoita sekunge ane gwezva varume. So ndizvo zvandakaita izvi mukoma. Mwana uyu zita rake ndakanorisiya mubako uye zvekare nehembe dzake. Saka inini munamato wangu uye zvekare ndo zvandakaudza iye yuyu bhururu wangu akazondibatsira kuti ndikuda kuti hari iyi izonoputika mushure mekunge mwana uyu ava kushanda. Let's say akashandawo for about 3 months, zvinhu zvake zvasettle down, then hari iyi ikazoputika obva achizofuratira hama dzababa vake, obva azotanga kundichengeta. Ende ndakatomutageta kuti kana akangofuratira hama dzababa vake. Inondirwadza ndechekuti nekuda kwake Tari uyu ndakatadza kana kutenga stand muno muHarare. Amai vacho pavainge vachiri vapenyu vainge vachinetsana nemurume achiramba kuendesa Tari uyu kuchikoro. Pakatanga cooperative yekuushe wekunze, kungadai kuri iko ndiko kwandakazovakira kuushe wekunze, but nekuda kwekuti ndainge ndichipota ndichibatsira munin'ina wangu sezvo aipota achirambwa nemurume wake, ivava baba vaTari vava kuti nhasi mwana vanomuda, ndakatadza mukoma Nashi kubhadhara dzimwe mari dzainge dzichidiwa ndichirwidzana nekuti uyu Tari uyu ange achigara panzvimbo pekuti panenge pari safe. Nanhasi uno ndichiri roja. Zvino mwana uyu ava kuuniversity ndobva ndanzi tichakutengerai mombe yacho yechiredzwa. Shuwa mombe inoita mari. Mombe ingaenzana here nekuita take care kwandakaita mwana uyu? Dammit man, mwana uyu ndini ndakamutengera preparation yacho mukoma ndakabva nayo kuZambia inini preparation yemwana uyu, but nhasi uno vanhu vari kuda kundiudza madhisinyongoro ekuti hanzi vanoda kuzondipa mari yechiredzwa kana kuri kunzi ndiri kurwadziwa nekuti uyu Tari ava kuda hama dzababa vake. Ndinobheja ini ndinopika nababa vangu vari pasi havangambofi vakazorora kana kuri kunzi uyu Tari akazondifuratira akasazoda kundichengeta. Ndinobheja nababa naamai vangu vari pachuru. Haana kwaanoenda uyu Tari. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vaita kupopota. Vanzvadzi vedu ava pa voice note ravo iro ravakanditumidzira. Strange things indeed they do happen in this world. Akomana your prayer, I think your prayer in this life ndeyekuti Mwari dai mukakwanisa kundichengeta kusvikawo vana vangu at least vapindawo mumarriages avo, nekuti ukafa ukasiya mwana wako zveshuwa ari nherera mwana yeye I think anotambudzika, because mwana uyu macases mangani andakanzwa achiiswa pa voice note na maiguru vake. Hanzi ndinobheja nevari pasi kuti Tari hana kwaanoenda. So ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section vange vachizokwanisa kudzora moyo wavo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano mukoma Nashi ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So inini mukoma muno muSouth Africa basa rangu ndinoita basa rekuba. Inzwaiwo zvakamboitika nerimwe gore. So takafamba mukoma tichiskecha kwainge kuri kumaSebab, because ikoko kumaSebab kwacho kwainge kukaita gated community, but inenge iri gated community iya yekuti vanenge vasina ma-security guards, just a wall around the suburb. So takabva tazonopaka motikari yedu kuhighway ndokubva tazopinda mune chimwe chisango, tikabva tazonojamba manje, tikabva tazopinda pane pamwe pamba tainge tichida kucheka, tikabva taona kuti painge paine imbwa 1 yainge iripo yakangokukura imbwa iyi, but nemapindiro atakaita yakabva yarakidza kutya. Then mukoma Nashi takabva tazoti usiku hwacho tainge tichifanira kuti tinge tichizodzoka, ende zvechokwadi takabva tazodzoka usiku hwacho. Patakadzoka mukoma Nashi, inini ndini ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitanga kupinda. Ndakapinda zvakanaka paya ndokubva tatora zvatakatora, vamwe vangu ndikavapa signal
navo vakabva vapinda vakabva vatora zvavakatora. So inini pakuzonobuda mukoma ndo pandakabva ndazoda kunonhonga rimwe bhasikoro. Ndakati ndichinonhonga bhasikoro riya ndakangonzwa kunge ndarohwa nemagetsi. Pane vamwe avo vandainge ndiinavo, pane umwe uyo akazouya achizama kuti tinge tichibatsirana kusimudza bhasikoro riya mukoma. Akangoti achinobata akabva ati yo ndarohwa nemagetsi. Iniwo pandakada kuti ndinge ndichinosiya bhasikoro riya ndichiti zvimwe kuda rakakonektiwa kutambo yemagetsi, ndakabva ndatoona kutoti maoko angu ainge anamira pabhasikoro riya. Mukoma Nashi naiyewo pandakanomuudza kuti maoko angu naiko zvaari kuita kunge anamira, akabva anobata vhiri rebhasikoro ndokubva aona kuti naiyewo maoko ake ainge anamira. Ndo vakabva vazoenda vakabva vazonodana vamwe magogo vaya vakabva vazouya vakabva vaona kuti zveshuwa tainge takanamirana pabhasikoro riya. Then vakabva vazonotema shamu. Magogo vaya vakatirova Mukoma Nashi neshamu. Apa shamu yacho yainge ichirwadza sei iine munzwa. Unongoziva kuti miti dzemuno makangozara miti dzine minzwa. Vakangonotema shamu, tikatombokomplaina kuti nhai magogo, zvino mungatirova neshamu ine minzwa here? Vakati kutoti munge muchikwanisa kusunungurwa pamhiko idzi hunge marwadziwa. Takarohwa Mukoma Nashi, takarohwa for nearly 30 minutes mukoma, kuzononzwa ndichipindwa nemhepo. Ndikabva ndaziva kuti zvainge zvaita. Bhasikoro iroro mukoma takazotoita rekutosimudza nezvitanda, tikabva tanorikanda musango. Takangonorisiyawo musango, amene kuti rakazonongwawo here kana kuti chii chakazoitika. Ndiyo confession yangu iyi Mukoma Nashi.